Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Inini ndinoda kureururawo izvo zvandakaita kubva ndingangoti ndichiri kuma 19 years kusvika pari zvino ndava murume ane makore 24 years. Ndakazorora zvangu but mukoma Nashi, to tell you the truth, at my age vanhu vazhinji vanokwanisa kusazvibhilivha but ndine vana vanokwana ivo kuita 16. Mukoma, pandainge ndichiri kuchikoro ndaidanana nevasikana vainge vakawanda, uye zvekare ndingangoti ndainge ndiine pfungwa dzainge dziri more than advanced than pfungwa dzevasikana avo vandainge ndichidanana navo. Zvakaitika ndezvekudai so, tainge tichigarawo naamainini munengena wamhama. Saka amainini ava vakachibva vachizotanga kundibata chibharo. So zvakatanga so simple, tichingotamba chikudo zviya, then ndokubva vachizotanga kundibatisa uye zvekare nekuyamwa sikarudzi yangu. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvachizotanga kundinakidza, tikabva tachizotanga kurara tose paya, ini naamainini vaya takati tatanga kurara tose, then vakabva vachizondiudza kuti vainge vabatira pamuviri, but vakati pamuviri pacho painge pasiri pangu, ndokubva vachizotizira paya. So kubva ivo pavakazotizira kuzonosvika inini ndichizotanga kudanana, ndichiita zvokudanana nevasikana, ndainge ndichitozviita because zvinhu zvekutoti ndainge ndava kutoziva kutoti pamunhukadzi kana uchinzi une mukadzi wauri kudanana naye ndezvipi zvaunenge uchifanira kuti unge uchizoita naye. So ndainge ndiine advantage over most of the girls avo vandainge ndichidanana navo. So ndakatanga ndamitisa musikana wangu wekutanga, then ndokubva ndamuramba. Ndakatomuramba ndichangobva mukunorara naye pandakangononzwa kuti painge pava nedifference sezvimwe zvandaipota ndichiudzwa naamainini kuti kana ukarara nemukadzi uyo anenge ava nepamuviri, muviri wake unenge wava kudziya. So ndakabva ndamuramba paya. Mushure mekunge ndamuramba ndokubva ndadanana futi zvekare neimwe friend yake ndikamumitisa. Mukoma Nashi, ndakazosvika pakudanana nevasikana vakawanda, vose vandaidanana navo vamwewo vaiita sekunge vainge vakangwara, but inini ndainge ndakangwara kuvadarika zvekuti munhu aitokudza kutoti ndoda kuti unge uchishandisa butiro, but ini ndaiti pakunoripfeka butiro riya, then ndaibva ndazoribvarura ndichiziva kuti panguva iya yatinenge toita more than tichiita zviya zvefast, then rinobva razongoita sekunge raputikira mukati imomo, then ndobva ndatorasira mbeu yangu maari munhu uya. So mukoma, ndakasvika pakumitisa vasikana ivo vanokwana kuita 16 within a very short period of time, and vose mukoma vaiti kana vakauya kwandiri ndaibva ndaramba until wekupedzisira ndiye wandakazobvuma zvangu anova ari iye mukadzi wangu wandiinaye kusvika pari zvino. So at my age mukoma Nashi, inini ndinoziva kuti ndine vana 16, even though amai vangu ivo vaitoti kana pamba pakauya musikana uyo anenge achiti anenge aine pamuviri pangu, amai vaibva vapopota vabva vati hakuna zvakadaro, imimi muri kuda kupomedzera mwana wangu nekuda kwekuti muri vanhu venhamo, because vabereki vangu, especially my mom, she comes from a very wealthy family. Saka mama vangu ndakagara ndatongovapa mufungo iwoyo wekuti vasikana avo vatinenge ndadanana navo kungorara nemusikana chete, then musikana anobva ada kunditorera advantage yekuti anga achinditizira iri nzira yekuti kwavo kunenge kwatoperawo iri nzira yekuti anobva ada kunditizira achiziva kuti kana akazova mukadzi wangu zvinorevawo kuti nekwavo nhamo, mweya wenhamo unobva watombosvuduruka. So even amainini ivo amai havatozvizivi kuti the reason as to why
amainini dzimwe nguva vaiti kana vakanzwa zvichinzi ndatizirwa vaitobva kumba kwavo vobva vatoya vobva vatotanga kutonetsana nemusikana uya vachiti iwewe proof to us kuti nhumbu iyi ndeyake. Yainge iri nhau yekuti amainini ivoko vaizoti kana musikana uya akaenda akati chimira hangu ndinge ndichienda nekuti maparents ako anyanyisa kundishungurudza naamainini vako, ivo amainini vanenge vachitorwirawo saidhi ravo sezvo vachiti iwewe ndinokuda. Ende mudzimai wangu hatombozvizivi kuti the reason is to why vasingakwanisi kuklika naamainini vangu inhau yekuti amainini ivo vanototi uyu imhandu yangu, ienemy yangu. Dai anga asipo ndingadai ndichiziva kuti iwewe anytime pandinokudira ndaikwanisa kukuwana. So ndiyo secret yangu iyo ndiinayo. We are both using my parents, inini naamainini tichizivana zvedu. Worst of all, amainini vakati vachatsvaka nzira dzekuti tinge tichimbopota tichionana. Vakati ivo zvandichaita ndichada kungotanga kabhizinesi kekuti ndinenge ndichifamba ndichihodha ndobva ndatanga kufamba newe. Like as for me ndinongoswera zvangu ndiri padeni, handina hangu zvakawanda zvandinoita since my parents angu vari vanhu vane mari. So all that I do is that I just help to manage the business from home. So kana kuri kunzi amainini vakazotangawo kuita zvekuhodha hembe vachitengesa, vainge vachiti kana ndikahodha hembe ndinenge ndava kuda kuenda newe kana kumaprazi kana kuti kupi, but inenge isiri nyaya yekuti tinenge tichienda kumaprazi iko kunotengesa zveshuwa. Tinenge tichitengesa hedu, but tinenge tava kuzopotawo tichinorara kuma overnight accommodation, then ikoko ndokwatinenge tava kunofara zvedu. Ivo vaiti kuzvarisa unoratidza kuti unogona, nokuda kuti pandikunoita mwana wangu wechinumber 3 then iwewe unge uchizondipa mwana iye ndiye mwana wangu wandinenge ndichiti is going to be my last born. Then hanzi ndobva ndasunga chibereko changu, saka hanzi ndikuda kuvharisa chibereko changu nemwana wako. This is my confession, mukomanashi. Handizivewo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii. Zvimwe kuda vamwe vachandituka, vamwewo vanounderstanda situation yangu, zvimwe kuda vachandisapota. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Hanzi pamwe mhuri yeZimbabwe muchandituka, but zvimwe kuda vamwe venyu muchandisapota. Ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Hanzi at the age of 24 ndava nevana 16. Pakaipa zvino vanhu ava vakatanga kuita maDNA vobva vazoenda kumaintenance. You can just imagine kuti vari 16 kudaro each and every month. Ndopaunozoona kuti mawani aya anenge atanga, but ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu mukomanashi yakamira sekudai. So inini ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 38 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo uye ndikatochata, but mukoma ndaingofungidzirawo kuti yainge ingoriwo musikanzwa iyo yandakaita just before I got married. Ndakabva ndazorara nebest friend yemurume wangu, so ndichinorara naye just before our wedding ndainge ndichida kungoexperience ndichizviudza kuti sezvo ndakamboita musikanzwa pandainge ndichiri kuchikoro, maybe kana ndikangoita musikanzwa uyu wekupedzisira then I will never do it again in my life. But mukoma ndaisatoziva kuti chishavi chacho chainge chanyatsokubata, chanyatsokundigara chaizvo. So ndakabva ndazonosika bonde nebest friend yemurume wangu uyo ainge ari best man zvekare pamuchato wedu. Then mukoma ndakati ndachata paya ndakambozama kuti ndinge ndichiita munhu ainge ari bo, but zvino pamba patikazoenda tikazotanga kugara, landlord vepo hamene kuti baba ivavo vaishandisa mushonga here kana kuti I still remember kuti there was this other day apo murume wangu paainge abuda aenda kubasa, saka pamba ipapo magetsi ainetsa
aigara achingodhinguka chete. Waiti kana ukangoisa stove magetsi obva atodhinguka. Saka ndakabva ndazovaudza almost 2 times ndainge ndiri pakati pekubika, ndikati magetsi acharoramba achingodhinguka. Vakabva vati let me come and check ikoko kuti stove yenyu haisiriyo here iri kuramba ichingodhingura magetsi angu. Saka vakabva vazouya paya ndainge ndakatomira padhuze navo mukoma vachiti stove iyi I think ndo ine problem, chimirai ndenge ndichikupai stove yangu mufanirwa kuishandisa, then kana munenge muchiti kana mapedza kubika muchindipa stove yangu back. Mukoma vakangoerekana vandibata magadziko angu. Ini instead yekuti ndinge ndichivhunduka, handina kana kumbovhunduka, ndakaramba ndakangomira paya ndakatsikitsira pasi. Vakatoona kutoti zvainge zvatoita ndokubva tatotanga kutosika bonde redu paya. Ndakadanana navo baba ivavo kuzonosvika ndichizobvapo pamba pavo, ende ndichibvawo ipapo mukoma ndakabva ndatanga kungodanana nevarume vakawanda kusvika pari zvino tichizouya kunoku kuJoni. Kunoku it is even worse. Munongoona kuti upenyu hwemunomu muJoni it is fast life. Saka ndinongoti murume uyo anenge ati andida kana ndikanzwawo mwoyo wangu uchimufarira, then ndinobva ndatotanga kutodanana naye. So handizivi kuti shavi racho ndo rinoita here kuti iye murume wangu anga achiita sekunge munhu akazungaira here, because kubva ipapo pandakarara nebest friend yake kusvika pari zvino haasati akambondibata. Akambosuspecta but ainge asina enough concrete proof. So handizivi mhuri yeZimbabwe, ndodawo kuti munge muchindibatsira ipapo. Ndingaitawo sei hama dzangu? Haisi nyore kuti unoziva kuti wakadanana uye zvekare uramba uchingodanana nevarume vakasiyana-siyana. It's like handiguti kunyange ndikanzi ndasangana nemurume anenge aine kadora kana kuti sikarudzi hombe kana kuti kudii. At the end of the day, bottom line ndeyekuti hakuna murume anokwanisa kundigutsa pabonde. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kunyange zvikanzi zvaita sei, hakuna murume anokwanisa kundigutsa pabonde. Vakabva vati ndakatombodanana hanzi neumwe murume uyo wekuNigeria. Hanzi murume uyu mushure mekunge taita bonde remore than 3 hours akabva ati uri njanji chaiyo ende wakasimba. Ndobva ati iniwo ndaneta. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. So pane imwe confession yandakanzwa yamusikana uyo akaenda kuDubai. Aino kuti vanhu vazhinji musikana iye vakatanga kumutuka vachiti inyaya yokuti unonyanyisa kukara mari, but masituation dzimwe nguva ndio anokonzeresa kuti unge uchizosvika padesperate situation yakadaro. Ini hangu zvangu hazvina kuzosvika ipapo. Mukomanashi nekudawo mapepa ndakasvika pakurariswa nembwa. Ndineka chitupa chemuno muSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa a very long time ago. Paya maZimbabweans patainge tichiri vashoma uye zvekare tichadiwa munomu munyika yevatorwa. Ndakati ndauya kuno ndokubva ndachizotanga kushanda pane rimwe prazi. Saka ndakati ndichishandapo paprazi ipapo painge paina vamwe foromani. So foromani uyu ainge ari murungu, but type yevarungu vaya vanenge vachingotambura. So akabva achizotanga kundiudza kuti ainge achida kuti ndizopota ndichiuya kumba kwake kuma-peace jobs. Saka ndiye akazoita kuti ndinge ndichikwanisa kuwana permit. Kudhara waipiwa permit yacho inenge iri saka kudhara waipiwa permit, but mapemit acho rainge ringori zibepa, so even usina passport. Saka ndakabva ndazopiwa permit yangu iya, then ndikabva ndaona kuti kuramba ndichingoshanda paprazi zvainge zvisingabatsiri. Ndopa ndakabva ndachizobva paya paprazi paya ndikabva ndatanga kushanda mutown, but ndainge ndava kushandira umwe murungu uyu ainge ari wekuGermany. So mukoma ndakati ndoshandira murungu uyauya akabva achizotanga kundichiva. Iye ainge asinganyatsokunzwisisa kuti ainge ari ngochani here kana kuti mukadzi ainge asina, but waingomuona achingopinza vanhurume vobva vaenda mubedroom vonovharirana ikoko. So akazosvika pakundipfimba muGermany uya ndokubva
ndamboramba, but akabva ati ainge achida kundipa mari, saka akabva azondipa mari iyaya, akabva anditi tanga wadya mari iyi, then wobva wazondiudza kuti what do you think about me. Ndakabva ndachizobvuma paya mukoma. Mushure mekunge ndabvuma ndobva tatanga kudanana, but tichidanana kudaro ainge achiavoida kunosika bonde neni, saka ainge aine imwe imbwa yake mukoma. Ndokubva azoti one day ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira, iyewo aikwanisa kundibatsira. Akabva ati unozviziva here kuti ndinokwanisa kuti unge uchiwana chitupa chemuno. Ndikabva ndati chitupa chemuno impossible. Akabva ati with the right connections ndinokwanisa kuti iwe unge uchiwana chitupa chemuno. So mukomanashi akabva anditi kana uchida iwewe tinokwanisa kuchata, then kana tachata paya unokwanisa kuzowana chitupa chemuno. So takabva tazoenda tikabva tanochata kucourt, mind you at that time tichizonochata tainge tisati takambosangana pabonde. So I thought kuti maybe he was keeping it special and simple for me, but chakandirwadza ndechikuti hatina kana kumboenda kuhoneymoon, uye zvekare mawitness acho it's like akangononhonga vanhu muroad vakazova mawitness edu. So mukoma mushure mekunge tachata paya one night takati tirere, ndopaakabva azodaidza imbwa yake ndokubva yangu ikabva yangojambira pabed, ndokubva atotanga kutondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichisika bonde nembwa yake. Mukomana achi ndakabva ndati izvozvo handizvigoni. Kunotarira kudai imbwa yacho yaitoratidza kuti yaitozviziva kuti kana ikangogara yadaidzwa kubedroom then inenge ichitofanira kutoti inge ichiita bonde. Imbwa iyi mukoma yakazonosvika pakunosika bonde neni. Ndakabvuma mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichida mapepa emunomu muSouth Africa, so ndichigara naye kudaro aipota achindiitisa bonde nembwa yake kuzonosvika tichizonoita divorce. Ndakamirira mukoma kusvika ndava nepermanent residence yangu, ndopandakabva ndazoti ini handichazvikwanisi zvekuramba ndichingoita bonde nembwa yako. Most of the times iye aitogara paya obva atonditarisa either ndinenge ndakarara kana kuti kukotama. Imbwa iya yobva yauya yobva yatoti karamata pandiri ende yaitozviziva kutoti apa ndipo pacho, yobva yatotanga kutoita bonde newe, then iye aibva atanga kutambisa chinhu chake. Like pandakagara naye mukoma I can even count kuti hatina kana kumboita bonde rakawanda, ndainyanyisa kuita bonde nembwa yake. So ndiyo confession yangu iyo mukoma. I know kuti musikana wewe vanhu vakamutuka, but dzimwe nguva masituations ndiyo anokwanisa kuzokonzeresa kuti kunyangwe usingadi kuita zvimwe zvinhu semunhukadzi, but unozosvikawo pakuzviudza kuti zvino ndingaita sei, then you will just do whatever that you have to do so that unge uchikwanisawo kuita zvinokubatsira muupenyu. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakarara nembwa nekuti ndainge ndichida chitupa chemuSouth Africa pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Kana muinewo zvimwe zvamakamboitiswa nembinga dzenyu, zvinhu zvekuti zvinotyisa, zvinoshamisa, zvinenge zvichida kufumurwa, you can come to my inbox then you tell me your own side of the story kuti izvi ndo zvandakaitiswawo nembinga yangu. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.